vasungwa kudarira mambo nedarira mambo ndorutungana navo. Nyaya iko ndeyekuti Ernest Master naEneresi vane nyaya yavakaita vaviri ava vadana navo zvavo vakatombopinda mudarira changamire Nyamaropa vakatonga. Asi yatongwa ikoko ikapera usemaperera yakaita yekuti pakatwanikwa kuti tongwa icho zvakapere kuwo zvakapera asi papasina kupikisana nedare. Asi vaviri vamanje kuno kuti apadedzera nyaya yekuti pane ugama. Saka toemeri kuti uyai mutsanangure ukama hwenyu muri vaviri pako Ernest Master utsanangure ukama wako nemukadzi anonzi Eneresi wawakatombopinda naye kudare rachangamire Nyamaropa uchitenda mhosva yekudanana nawo ihama yako. Saka mero ndinokuti mutingira tiutangira kumurume tipiretiti changamire nine naye uyo andina ukama naye ndumazira anoita chimwe chataikumbira ndechekuti mama mbovaudza here vamufati kuti muramba unopetwa uri munyoro. Makaona nyaya yakudai haisi nyaya yekuti tangoti munyorerwe samoni umbowo netsvagurudzo dzacho zvese zvaapo. Saka nyaya yekuswera muchitenderedza dare inyaya yekungokuyambirai kuti zvinogona kuzokuremerai asi zvava zvisingafanirwe kuti zvireme. Saka ndiri kudzokorora futi kubvunza kuti mukadzi wenyu kana kuti chimina chamuinacho chakambomira sei? Nomuti chii uyu? Aiwa, chimina chamuinacho chakambomira sei kana akasava uyu? pamusoro ine hana chimina chandinacho chanoziva uyu mudzimai uyu hana ukama naye. Nyaya yekuti wakatongwa kwa Nyamaropa uizivewo? Kureva kuti sekretari zvavari kuverenga izvi vari kuzopotsa chete pakuzoisa chimina izvo kuti makatotongwawo kunyaya yakanzi inodzoka kuno nekuti ndokunobhadharirwa chimina zvazogadzirwa nasekretari asi muri kutenderana zvenyu kuti iwe wakaendawo. Sekretari ukambomuona ikoko here? Kwa nyuma bali katongwa hautaja chimina. Chimina wale watoto wana wetu kuota chimina hakuna nyazo kama watoto kama kuna mtu. Alright. Chokwa ya kama. Secretary. Bagomba Mbonyaso tipai kuti ndinoita zvizvi zvotaka ngachienda tinonyudza gejo pamwana topapisa ziso. Kana zvaomesesa nekuti ndichine umbowo kuti kana zvaomesesa tinoenda pastage number 2. Ava mai avo vachienda kwaNyamaropa mudzimai wemunhu asi mutsvagurudzo dzangu nhamba dzemurume wacho muridzi wevava haangazonyepawo tikamubata. Ndogona kupa imi vagomba mofona muti baba ndimere mune mudzimai akaenda kwaNyamaropa oti he mudzimai nezvaakaenda kwaNyamaropa chichiita kuti ukama hwenyu hwakaziita sei pamwe zvinogona kutibatsira kuti chimbomirirai pa imi mamai imbotitsanangurirawo ukama hwenyu nababa vamusati vatorana. Ina baba wangu na ukama nao ndikwa novo mushoko wa mloko sede kuno titu kandizi ini ndi mwana kwa chipasi mushoko mvumo anga kandirowa ndakanda naye kwa Nyamaropa ndiye mwana wangu ini mwana wa titi wangu ndiye anga kandirowa andwa Leonard Dixon mwana anga akakurorai murume anga akakurorai mwana wa titi wangu ini mwana wa tete wenyu imwe iyoyo akajeka manje toota izvo zvatakudzwa nomunhu wake vandipazeze kuti murume anga akarora pane chimina atora wacho ivava vachikomba chatora pane chimina saka ndo zvaikunokuti asi muriona kuti zvimina zviviri zvakaitwa namaya yada kusurwa madare kwedu kunokuva mabote mudzi muri type inotipa nhatu kuita zvidina zviviri panguva imwe chete. Uyu murume uyu muri kumurambira ndiye wamuna here parizvino kana ndiye wamukarambana naye? ndakarambana naye uyu ava ndakangodana navo ndiri kumba kwedu asati atorana.
murukumba kwenyu makadana nawo muine murume wenyu. Aiwa ndiri kumba kwedu. Saka muchidana naye murukumba kwenyu musina murume okanyamaro pachinotongwa chi. Imwe one. Right, nyaya yevanhu ava kati ndine mumwe munhu akanyatsondipa umbouzi here nyaya ndakaifonerwa ndiri kurangarira matsananguriro amuri kuita but ndakaisa paaudio. Imimi mukadzi wenyu imimi ari kupi mimi wamakanga makaroorana naye? Ya ndine audio randina nyaya iyoyi ndiyoyi ndingai ndinyatsoritsvaga pakafona takasukura ndimi here vandaitaura navo nyaya maitaura munoinzwisisa maiti kudi Ndakati kuna master kuti kaona babawo ndinoti mukwasha akarova mwana wandinoti tete musha kwedu sekugara patinoita kuva ndinoti tete wandinoti tete yenyu adikson baba wavo vakarova tete wangu uba mati kuye ndiani wenyu ndakati murume wandinodana naye asi ari ani kuukama mwana kuna baba waye vandinoti mukwasha baba vamunoti mukuwasha ndiani mwana wa anditi muzukuru anditi saka kureva kuti nyaya yedu iwewe wange uri kuti hapana ukama waunzwa ukama aya ndati isati suda kupa iyi ukama kausipo isi ava ndiani va ndiani vakwa munodana naye asi manzwa zvataura aturichiwa nofunga vazorangarira ini nezvandinoita manje vanhu kana vachifona vachitaura nyaya dzavo pana padziripo idzi Ayo nyara ya tinzwera. kune message yapinda yakatopera nyaya yacho vachijekesa but zvava zvaakutishamisa kuti nhau iyi yakuramba iturikei. Aiwa handina kuiramba ini nyaya sendandiziva yese ndizvozvo maita basa iturikei pakatori neimwe nyaya yakuuya iri paseri pacho futi yevarume vakanga vakavaroora vekutanga vamajekesera vaita changamire makorokota akuferefeta nyaya iyi takuisira maoko mene changamire nyaya dzemakunakuna kazhinji hatingodziudza muda risina upo mazati tutanga taita tsvagiridzo saka manzwa amaita andambe ndamboramba ndaitozviziva dakugara watongonditaurira kuti haarasira kuti ndamboenda kure kwese aiwa apo ndandaita kuti tetava kuti teta anova murume wenyu wacho chaiwo miremuza anova murume handimene murume anga kakurorai makarambana aitofura kuti mambo kana pachinge vanzi varamba ini ndindandine mukadzi ndakandakarora mukadzi ndouya ndotsanangura ukama hwacho akandikuonera ndouya ndotsanangura kuti pane ukama apa nemunhu waakazoti neuyu anova uyu ndiye master kauti anova master ndiye ndotsanangudza ukama hwacho kana varamba
abere jina mkali yakipoko ya kurukura saka ngatika pedze nguwa ani wanga ukama wabuda wauzwa iwe ndoto unayo ya kama konsore tu anauza ngara ndo uripo waonjwa mdale momo utoripo sama kuna iwayo chinongodiwa chete chinongodiwa panongodiwa ngombe inya kwa mando makuna nini ngombe mbiri ne white chete ndo zvinongodiwa makuna kuti makasangana veropa rimwe chete kunzwika chete ndo zvinongodiwa kazhinji vamwe vambozviramba kuti atibhadhare pane zita madambudziko mangwana muzvibata manje zvamakaita zvezvezvi vana vapera kana mhuri yapera wakufirwa muzvibata manje pane makuna vangari zvinozobatsire kuti zvinobhadhara makuna ivo vana vapera kana mhuri yapera saka kuti ndo zvinongodiwa chete kwamambo tinoda kuti ubhadhare mombe mbiri yemakuna neinda newhite chena yekuchena zvinoyarini zvinezvo ndokuona kutoona kana kutotsvaga wesofandi yakanaka vaona zvimwedzi miviri pamwe zvinozengwa pamwe kutsvaga yakanaka isai mwedzi umwe chete angati mwedzi miviri matauro ari kuti isai mwedzi umwe tomboona kuti achatsvaga chizvi zvemakuna izvozvo isai mwedzi umwe chete makuna yaozouya inde yamasa musaina usotanda saina ndobvunza chekuti ndanzwa zvokutaura nyaya kuti uya ngakaroora vantu amai vake amene kuti vanoitwa sei ozi makuna aiwa muchidimbu ndizvozvo iwe uri kutedza mutengo wokutirangaridza iyoyo yacho iri kuuya yanyorwa